pane chitiko chinoshamisa chatunoti aiwa mawar veterans vana vemawar veterans the Children of Zimbabwe War Veterans Association vauya vachimira solidarity nemutungamiri weopposition vaNelson Chamisa. Chitiko chavhundutsa chatiri kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe chatiri kuona kuti aiwa pane succession dispute patiri kuona mune kukweshana kwakanyanyisa. Toona vakomana ava vachiva vachinomirana naNelson Chamisa. Zanapinda mashoko atinobuda nyogwa muzera nhasi kuti bo subscribe like kuti on the bell icon. Nyika yose yanzwa nhau dzakabuda dzichitenderera dzabuda dzinoratidza kuti aiwa Singizwe Bangu uye anonzi neZANU-PF ndiye mutungamiri weMed Opposition Parliament apiwa 22 million yePolitical Finance Act. Panapa tona vakomana vekozo vanonyera vachiti whoever advised this man vachireva Nelson Chamisa to remain silent was 100% correct. Indeed, change is now on its way and it will happen dramatically. Please keep this message. You will definitely need it one day. ED and his dynasty are finished. Mark these few big words. Domashko anoitaura pana vobva posta Nelson Chamisa. But aiwa Nelson Chamisa strategy kana makamudzisa kunyarara akagona. Noda kuti kunyarara aiwa kunoita kuti varambe vanongori in questioning. Vachimuzvibvunza kuti saka like Nelson Chamisa ari kufungei, arikuda kuitei, what's his move? Like what is he up to? They will never know kuti ari kumboita nezvei. Vachiita vachipanana matanda Singizwe Bangu, Nelson Chamisa anoramba ari silent. Vakuya panapa vachiti aiwa change is underway. Change is now coming kune mugare wenyika yeZimbabwe. Chipotisa mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko avo. Pinangome section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.